basa rangu inini kumiririra izwi revarombo semunhu murombo anobva kuconstituency yevanhu varombo in Epworth. Basa rangu kuti ndivamiririre izwi ravo rinzwike munyika yese, zvichemo zvavo zvinzwike uye zvizadzikiswe. Kwemakore akawanda constituency yangu yeEpworth tiri kurarama muurombo nemukutambudzika. Tiri part yeHarare province. Asi kuti ndikutaurirei chokwadi, muconstituency yangu yeEpworth tinoshandisa mablair toilet. Izvi hazvicharisirwi kunzi constituency yemucapital city inge ine zvinhu zvakadaro. Iconstituency isina even sewer, iconstituency isina zvikoro, iconstituency inotambudzika nenyaya dzezvipatara, iconstituency zvakare ine vanhu vakawanda vari kupondwa nenyaya yekuti tinofamba murima, iconstituency ine vanhu vakawanda vari kufa nekuwira mugodhi nemhosva yekuti hatina mvura yakachena inobuda papombi. Saka semumiriri wavo muparliament ndichatora zvichemo zvavo izvi ndichienda nazvo pazvinokodzera kuti zviendeswe kuti musha wedu usimukire ukodzerewo kuva musha unonzi uri muHarare. Ndinozviziva kuti budiriro yemusha uyu yakanyanya kutarisana neEpworth local board, ende inini saMP wavo harisi basa rangu rekuti ndiite zvimwe zvezvandataura izvi, asi ndichange ndichishanda zvakanyanya neEpworth local board kuti musha wedu uonekere, ufananewo kana kuti udarikewo dzimwe nzvimbo dziri muno muHarare.